ini zvangu ini nhumbu yandinetsa shwaya. Ndatambura zvokwadi. Ndatambura nenhumbu yaGilbert. Gilbert anditambudza nenhumbu yake. Ngaichibva Gilbert. Hello baby. Baby gili. Ndiri kunzwa kuda kuchika musoro eshato baby. Ndikukrevha musoro eshato singaiti. Baby. Ndikunzwa kuda kuchika nedhaga riya rekwamutare. Rekwamutare chete ndo randiri kuda. Rekwamutare. Baby woto ndikuzvishingisa but uchandigira. Alright my love sweetie. Don't worry musikana webasa achakubikira cuisine yako inonaka ya. Oh baby. Ndiri kunzwa kuda kudya nemaliva egarwe. Maliva egarwe. Ukawanota uri kupasa unasi kuita overtime. Ndakusuwa isingaiti. Unoona 8. Alright, no problem. Chero wangondivigira zvandada. Ndoda chii futi? Baby, unondispoila. Unondispoila isingaiti. Ndemabhonzo embwa. Mazondo acho. Mazondo embwa. Ndo andiri kuda mama. Thank you so much, sweetie. Mwah. Ini zvangu. Nhumbu idzi kadzi shati pabasa idzi.